Oi. Komeni. Ewe munofarera nwe. Notamba makadini. Mwana wanu. Mwana wangu uyu maibva yamuzi. Hello, iwe kani. Nemakorokoto. Makorokoto. Aiwa tese titongodarikawo. Darikako. Mimba yacho. Mimba inogiridzwa ere. Zvakoma. Nimangisikatozvione. Kuitonga mbwa. Tutu. Makorokoto. Wawe chinganu. Ndiwachi5. Asi primi chagore niwakabara kakairi zvikairi. Aibva zviri kuzibara nai muwande sejecha. Bhaibheri rinotaura wani. Anode sipo nekwende kusikura naye nemakorokoto hazvo. Mararamira andoita anasara ndowatinotomuita. Makorokoto. Hai. Nesipo munonwa. Dambudziko maisara. Mati. Unotende murume wese nemusoro womwana. Murume wangu wayo kadana naye musoro. Kwami munopinda papi komubusiness rangu. Makorokoto. Ngewaniko yeu? Nyama choma. Ndo wainawo mazwa. Maiwe. Makorokoto dia. Nyama choma. Kana mazabaya aimbobvenga asikabvika. Mixed. Inozi mixed yo. Makorokoto. Chaneka huku iwe. Zviro zvacho.